zviri sei matraders? Pavidhio ranhasi ndinoda kukudzidzisai about broker iri rinonzi Headway. Handitika Headway ibroker rinooffer macurrencies, mastocks, macrypto, rine masynthetics avo futi nemavhola avo aripo futi pachi ipapo. Then maaccounts types manje chaikanakira iyi manje pane ese ine cent account. Handiti muriona cent account iyi inototrada futi chi mavhola. Saka wadeposit 100 yako ni 10,000. Handiti muona machances ekutsva 10,000 kana uchinyasopusha chaizvo chaizvo mashoma than pakutrada 100. Handimaona uku kanyasorwa risk management ye 10,000 ne risk management ye 100 ka zvakatoti siyanei. Handimaona saka imwe advantage ichi yekushandisa Headway. Handiti right. Tiri panapa tiri padashboard pedu. Kana wakaverifya inokuudza uko. Handitika netumwe tumasinsin twavo like macash booster, ine deposit bonus get up to 50% extra. Handiti ukadeposit 100 unowana up to 50%. Handitika right. Tine handitika gold versus oil demo contest. Handiti regeti baye tione kuti yakamira sei. Handitika iri kutanga musi wa 24 August. Handitika right 24 August. First place anowana 1000, second place 500, third place 200, fourth place 100. Handitika right gold versus oil. Handiti nigirikini contest ishi. Handitika right. Rege tione kuti choose your choice. Team gold timakorokoza. Handitika right. Ndava ndatopiwa chi account yangu ye demo ishi. Handiti ye 10,000 yangu yekutrade. Handitika taona utanga rini so 24 August tasana ni 4 days. Handitika ndajoina saka unokwanisa ita sei unokwanisa kujoina nawo futi. Saka tikauya kuma accounts totaya pa finance panapa. Handiti finance kunokundo kwemari kuwithdraw, deposit nekurova machi my tenor transfer. Tenor transfer ndekuti utransfer mari from account A to B or from B to A. Handitika tine IB arena ndekwe kune vanhu vaya vanoda kurefer vamwe vanhu kuti vawane mari. Malinks anenge ari kuku. Handitika tine copy trade, demo contest zvichienda zvakaita sei zvakadaro. Handiti saka kune vasina maaccount Headway garai mapinda mudescription modzvanya link ririmo. Madzvanya link ririmo tobva tamake sure kuti tacreate account. Verification hainetse. Handiti panongodiwa chitupa chako front neback up to 2 hours account yako yaita sei yaverifyiwa. Saka kana uri munyowani wasvika pathis channel nhasi tokumbira udzvanye ichi subscribe button ubadza notification bell kuti pese patinoenda ichi nemavideo eforex unoreceive news dzichitopisa like izvezvo apo tatoona kuti kune ichi demo versus oil chi contest. Handiti takutogadzirira kuita sei kufambira nyaya dzachona. Ngatisangane pachi pa next video.